yasengezo shabangu haisi kupera zvakanaka, haisi kupera mushe. Pana pa parliament iri kuaccuswa kuti iri kushanda nemuchinda iye zvakanyanyisa, ende vari kutonzi vari kudyidzana. Pana ndiri kusangana nyaya yemhuri yeZimbabwe iri paZim Daily, munhu pakanyorwa paragraph yekupopota zvinhu zviri kuitika iko zvino at the moment muparliament yeZimbabwe. Pana pari kunzi parliament accused of running a two-tiered system as it is ignored a legitimate request to recall Shabangu. Vari kunzi pakauya ningirikini zviri mumagwaro emutemo kuti varikole mukomana Sengezo Shabangu. Koza ukona wakunzi wada kurikolewa, pane zvinhu zvinenge zvatariswa zvikaonekwa zvikanzi no izvi zvawaita izvi ndo according pamutemo kana kuti wepati yacho zvinoita kuti munhu urikolewe kana kuti udzingwe basi sezvaaita mamwe ma-MP. But pana pa parliament iri kunzi haisi kutolerata izvozvo, haisi kumbozviteerera, haisi kumbozvinzwa. Vane zvavo zvavanenge vachitoteerera. Maybe kana kuti anenge achiwapa maorders acho here, kana kuti anenge achitoti itaura isu isazvigunwe munzeve kana zvitanda munzeve, usateerere. Nyaya iri kupisa panapa ndeyekuti mukuru ava pane timu ravakashanda navo ivo vaShabangu vacho pakurikola mamwe ma-MP papaya vachinetesa opposition yekwaChamisa, zvinova zvakazolidha kuti Chamisa azosvika pakunosiyana nazvo zvekuva president wetriple C. So panapa timu iroro raanga anaro ipapo raibatsira, raishanda naro rachibatsira naro kuita izvozvo, ndo rakatonyora tsamba kuparliament kuti muchinda uyo asisina membership yekunigirini kwedu yekupati kwedu mbuze zvaari kuita pano hazvichaenderani nezvinhu zvinofanira kunge zvichiitwa mupati. So tiri kukumbirawo kuti iko zvino patsamba iyi abva atongorikolewa izvezvi. So pano pachingoda kuti speaker of parliament angoapprova chete later, but pano zviri kuitika kuti speaker of parliament haana kuirikola. Kusaziva kuti speaker of parliament ari kutyawo Shabangu wacho here, sinzi Shabangu ari munhu wekuti kumakoti uko anenge achitodziya musoro, kana kuti Shabangu wacho ndo type inonzi touch not my anointed ones, unokwarira zvinhu zvausingazive, unonge uchitopiwa maorders. Amen. Ndo nyaya iri kuitika, nyaya iri kupisa panapa. So mhuri yeZimbabwe, inini ndinenge ndangoyo pano nenyaya yekuti tionesana. Munoziva kuti inini ndiri 1 gig, ndinoremerwa, ndine dzungu, nyaya yese ndanzwa ndida kuuya nayo panapa tionesane tichizivisana zvinhu zviri kuitika munyika medu, kuitira kuti iwewo wako chopa chako usasarire, kuitira kuti mukazonzwa kunzi Shabangu azodzingwa parliament muzogara muchiziva kuti zvakatangira papi. Ndosaka ndava nenyaya iyi mhuri yeZimbabwe kuti ndikuudzei mavambo kana kuti mamwe masteps atotanga kutorwa pamusana pemuchinda iye anoitwa Sengezo Shabangu.